Masera sei murezi mabotogashira mchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu muzuva ranhasi tine nyaya dzatinadzo, asi tisati tapinda munyaya dzatinadzo ndangoti ndikuzivise kuti panze pane construction iri kuitwa, pane varume kana 10 vari kuvaka panze apa, saka noise yacho aiwa inomboita ichikwira, asi tangoti totienda because mic yandinayo I think ine noise cancellation, but in case mukanzwa noise they're not going anywhere, maybe mwedzi wose vanenge vachivaka hameno tichangosevhaivhawo zvakadaro. Alright, regai tipinde munyaya yekutanga. Makadini mumhuri medu tinozvarwa tiri vatatu. Baba vakashaya tiri vadiki zvekuti handicharangariri fesi yavo. Takakura hedu tichiratidzwa mapictures namama. Zvinonzi izvo baba vakawirwa nesimbi kubasa zvinova zvakavakanganisa. Baba vanonzi havana kushaika ipapo, asi vakazoshaika havo nekuda kwema-injuries avakaita sustain kubasa. Mari yababa yecompensation yakabuda, mama vakatotenga imba. Imwe chenji yaizokwanisa kutichengeta yakatorwa nehama dzababa, vachiti haungadi mari yehama yedu wega. Mukutaurwa kwazvo zvinotombonzi baba mukuru vakatomboita move in nemhuri yavo vachiti imba yemunin'ina wavo, asi mai vakazobatsirwa nemutemo. Baba mukuru vakabviswa nemutemo. Mukutaurwa kwazvinoitwa zvinonzi veukama hwekwababa havana kufara nazvo, vakabva vamakana bhata namama vangu sokuti imba yakanga yava nemutauro. Ndakakura mama vachistragula kuti fidha nekutoendesa kuchikoro. Vekusaidi kwababa vaida kuprova point yekuti kana watadza kuchengeta vana ivavo uchatipa, iwo dzokera kumusha kwako, isu totora vana totengesa imba. Asi vatete mama vakashingirira. Ndinorangarira vakaita chimusika chavo. Tichibva kuchikoro taiwana vabika sadza pamusika todya, poti endai munoita homework nekuwacha mauniform muzorore kuitira mangwana mugoenda kuchikoro muri fresh. Mama vakashingirira tikapedza zvemutsutsuru vatete. Ndakazviudza chinhu chimwe chete ndaizofadza amai vangu muupenyu. Vatete, ndiri kukutsanangurai background iyi kuti ndikutsanangurei kuti zvandakaita handina kuita nokuda. Ndaida kuti mama vazorore, mama vapukute misodzi, mama vanyaradzwe. Chinangwa changu chaiva chiri chekufadza amai vangu. Ndakazopedza chikoro vatete, ndikaona kuti zvandainge ndaronga nezvainge zviri paground zvaisadyidzana zvamuchose. Musoro mangu nemupfungwa mangu ndaida kubudirira chose, asi ikonomi yakabvunza kuti wakaronga nani. Ndaiti ndikatarisa mai vangu ndainzwa kurwadziwa kwakanyanya. Votambura rungano, votambura tiri vana, votamburazve tava varume vane ndebvu. Kwete, vatete nemi vedare ndaifanirwa kuita plan. Ndakambozama kukanda maCV angu edzidzo kumakambani akasiyana-siyana, asi kana rimwe rakambodzoka rine positive reply. Kana usina waunoziva, usina hama dziri kumusoro, unocheukwa nani? Hapana. Vatete, kuti ndiitewo madhiri ari kuitwa nevamwe mbanje, ndakatya ini kwava kutizira kurima, kwava kuda kutsvaka mari yandisina kuteukira ziya. Ndakaenda kunoromba. Ndichisvika kun'anga vatete, ndakabvunzwa kuti munhu waunodisisa muupenyu hwako ndiani. Ndakapindura confidently ndikati mama. Vakanditi ndisimuke pandainge ndigere, ndiuye ndibaye mari, ndidane zita ramai vangu katatu ndigogara pasi. Zvese seemed to be legit to me. Ndakasimuka ndikatevedzera. After exactly mazuva matatu, mai vakatanga kuchema musoro wangu uri kundirwadza. Ndiye Sarai. Amai vakashaika vatete. Nguva iyoyo handina kumbozvisa musoro kuti kundobaya kwandakaita Mwari kune zvakakonzera mukati meupenyu hwamai vangu. Pasina nguva ngani ndainge ndakutozviitirawo zvangu. Ndadovawo someone in life. Asi mari yakauya nematambudziko. Tine anonditevera akangotanga kumhanya bani, njere kwakutwaika zvekutokurura. Tinei kana tikamuendesa kuchipatara tinoita sekuti tanga tichinyepa, hapengi, asingodzoka naye kumba zvodotanga. Tapona vakungoita zvemadrugs. Anongogara akastika zvekuti angatotengesa mafuta ekubikisa kuti awane mari yekutenga zvinodhaka. Ndakaenda kugata kunobvunza kuti vana vamai vangu vainge vaonei. Ndakaudzwa kuti ingozi yamai vangu vandakauraya. Inoda kuti nyika izive zvandakaita. Vatete, n'anga ndakanobvunza yakasiyana neyakandipa mushonga. Semunhu ainge ajaira n'anga, ndainge ndongoti chanetsa
ndonobvunzira. Kubva zvataurwa nyaya yengozi iyi, ndava kuona mai vangu live and direct. Ndakambotanga ndichafunga kuti vari kupfukira imba yavo, ndikatama ndikanogara kustand yandainge ndawana, asi ndiri kuona kuti chandakagona hapana. Vanongonditevera kwese kwandinoenda. Vatete kuti ndiende kuhama dzavo ndinodura zvandakaita zviri kundiremera. Kana dziri hama dzangu kubva tiri vadiki kusvika nhasi, ndatova murume mukuru, hatina ukama wakati tsvikiti. Chinangwa changu chaiva chekufadza mama, not kuvauraya. Chinangwa changu chaiva chekuti vawanewo mufaro mukati meupenyu, kwete kuti vadzoke vachinditevera vane misodzi. Chinangwa changu chaiva chekuti vawane rugare, kwete kuti vafushire. Zvino zviri kudai vatete, handichazivi zvekuita inini. Regai zvichinzi kuseri kweguva kuna munamato. Mabrothers angu ava mhuka chaiko. Ndikafunga kwatakabva tichichinjana underwear imwe chete, ndinonzwa kudzamirwa zvakanyanya. Ndaiti tichawana rugare, asi rugare ruri kundinzvenga. Zvakaoma. Ndozvandingangotaura. Nyaya yataura iyi, mukomana aita kunge ane shungu dzekuti ange achiitira mama zvakanaka, asi semaonero angu ndoona sekuti zvakaoma. Ndine mubvunzo wana. Paunenge uchiti uri kuenda kunobata mushonga kuti upfume, inopfumisa, unenge uchiti zvichafamba sei? Paunenge uchinzibaya, unenge uchiti uri kubaya chii? Guys, kubva nhasi zivai kuti pamunenge muchibaya munozozva muri kubaya. And hani munoona kuti zvinhu izvi zvinorwadza sei? This thing is real. I think kubva last month takaona kuti this thing is real. And unonzi bata munhu ari pamoyo pako, bata munhu iyeye uchimuhlamukira. Mika ityayi Mwari. Hai tete, zitavigai, ini ndiri musikana nemakore 24, ndakakura ndichengetwa namama. So ndakabva ndauya kuSouth Africa pandakapedza kunyora form 4. So nyaya ita ndiwe pano. My mom is a very toxic person, tete. Ndakazoroorwa. So the day before yesterday she called me vachikumbirawo 200 rand. And I said I'll give you on Sunday because now handina mari. Vabva vati all right. Sunday ndakatorera stock nemetro. And I called her. Vakabva vangotinga zvakaoma. Saka vadii nemari? Takabva ndavabvunza kuti mari ndoiwana kupi? Iyo stock yatorwa. Vakapopota kusvika vati kana iwe usingadi ndichafonera murume wako. So ndakabva ndati no, hazviite mukumbire mukwasha mari. Hanzi wandituka, handisisina mwana anenge iwe, chiita zvemurume wako. I was hurt tete. So ndakabva ndavanyorera kuti ndakabva ndavati why makandivenga? Sisi vangu vakaroorwa. Asi chero akati anoda chii vanomuitira. Chero birthday zvaro handina kana sweet randoti ndakatengerwa namama wangu. Zvinondirwadza. Hanzi uri mwana rudziya asingabetseri. But ndovabetsera tete. Chero vakati vanoda muriwo ndinotenga. But now nekuti handina 200 vandituka. Kudi dishonor. What can I do tete? Hanzi hapana chauchafa wakaita muupenyu wako. Haidi mataura mukati mama is a very toxic person. Chandinoda kutanga kutaura haidi ndechekuti muri munhu anoshanda, munhu ari resilient. Izvezvi panze apa pakazara maporisa nditi ine mogona kutotora staff renyu moenda monotengesa. Unfortunately makatoregwa stock. Matoregwa stock still mavangoti inga zvakaoma. She is not sympathizing nekuti matoregwa stock yose. Alright, tongoti 200 rand unayo. Asi watoregwa stock 200 tiyo dei ari munhu ari right chaicha, munhu anyatsofunga chaicha, munhu anoisawo vamwe vanhu pamberi vangu vachazoti aiwa mwanangu chirega tora 200 tiyo unohoda utange kustoka panyuwani. Ngativei vanhu vari selfless, vanhu people who put others first. Apa mama vari kukonewa apa kokuzokudishona nedrama rose, I don't know. One thing chandafanira ndechekuti you can see kuti mama munhu ari toxic zvechokwadi. Hanzi what can I do? What you can do is nothing. There's nothing that you can do. She cannot change. She doesn't understand your pain. So what can you do? There's nothing. Focus on your family and your husband. Sena now. Tete muri sei ndinonzwa nyaya dzenyu dzakawanda pano. So ndati nhasi ndingaona rubatsiro. Ndiri musikana nemakore 20. Ndinoshanda hangu basa riribo. Ndiri kutengesa laptop. Ndatova almost 3 years ndiripo. So pane customer yakatenga laptop. Ndakatomudza kuti asi yakadhakwa battery. Kwakutotenga ndakanyora receipt paya. Saka type yegadget iyi yanga iri pa reduced price. Saka iri pa no return. Ukaziva kuti ine zvakafa haichinjwe. So unotenga uchiziva. This was my first time kutengeserana nemunhu uyu. So kwakudzoka achiti pane imwe problem isiri battery. Ndoba ndaudza boss wangu vakaramba kuchinja. Customer iya yakatonditora picture kati ndiri kuMalawi. Uchanditsvaga within 2 weeks. Ini handiitiri izvozvo uchaonako. Apa boss wangu vanga vatoenda pakadaro. Saka izvezvi hana yangu iri mumaoko. Ndiri kutya tete.
ini ndinonamatawo tete nekuenda kuchechi, handidi kuroiwa newandisina kutadzira. Ndokumbirawo mundipewo nhamba dzevanonamata kana maprofita kuitira kuti zvevaroi zvishaye simba. Ndiri mudiki tete, I still have a life ahead of me. Zvino kana ndikaremadzwa kana kuitirwa zvakaipa ndinozodii tete? Notify me kana mataura nyaya yangu, uye musakanga makundipa nhamba nekuti nguva ndiyo shoma panhamba iyi. Munozondiudzawo kuti zvakamira sei, I need help. Right, saka mwana ari kutya because customer yakauya ikamutora picture. But remember kuti she is not the owner of the business. Kana muridzi webusiness aramba. Handizivi kuti kuinstilla fear munhu here kana kuti ari kudorevesa. But chandingangokudza ndechekuti nhasi Wednesday we are going to have a prayer meeting. Ndichasiya link yeZoom. Guys, we are using the same link yatakashandisa last week. Ndoziva kuti wakona unga achiti link yeZoom iripi link yeZoom. That same link ndo yatiri kushandisa muzuva ranhasi anditi. Saka namhlanje sonke atisanganei kulink kuZoom ikoko. Imimi iwe wobva watodii wotouyawo. Hey, ndichazama kuisa muTikTok. PaTikTok inonetsa kuisa, but ndichazama kuisa pa-comment section anditi musarega kuya. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete, hope you're doing well. I've been watching your stories for some time and today I found courage to share my story with you. Forgive me nekuti nyaya yangu yakareba. Nindiri musikana ane makore 24 and handina kukura semakuriro akaita vamwe vana. Ndakakura in a strict setup kuti pamba pairowa munhu. When I was 6 years, I was raped nemwana wa uncle vangu. Ndichamuti Brandon. Brandon haana kundirepa ndega. He raped me ne-cousin sister yangu was 7. At that time, she was a year older than me. Brandon, I think he was 15 years at that time. I remember ndichiti my brother is in Form 4. Iye ari in Form 3. So, him raping me continued for a long time. Dzimwe nguva aizviita kumba kwandogara kana kwambuya vangu as we used to visit gogo. Dzimwe nguva aichitisa threesome with my cousin sister. Obvunza kuti zviri kunaka here. At that time, I never knew kuti sex inonaka or what. Then this other day, akabatwa nebrother yangu Manero, achipinda muroom mangu. Then my brother has been my protector till this day. Vakumutevera ndo pakatanga noise dzese. Mukoma thought kuti he wanted to try, but he never knew kuti I was a victim already. Usiku hwo my brother slept beside me. Vachiti anogona kuzodzoka futi. Kubva ipapo zvakabva zvapera. I never told anyone and told myself kuti this will be my little secret. Brandon achitanga kundibata akati ndikaudza vanhu ndicharowa because waita musikanzwa. Knowing kuti I am from a strict home, kunorowa munhu ndakanyarara. Brandon akazobatwa achinzi arepa vamwe vasikana vekuma area kwavo kwaigara. Gogo loved muzukuru wavo to the extent yekumutizisa kuenda South Africa. Life growing up was not easy. I was not abused tete. Mai vangu vairova kana zvinhu zvisina kurongeka. I had to make sure kuti musink amugari ndiro, uniform is clean, homework yanyorwa. I would thank my mother kundidzisa kugona kushanda. I experienced abuse kuchikoro in my grade 6 and 7 since takadzidziswa na teacher 1 in those grades. Teacher ivavo vanga vakandivenga, and what I didn't know ndaive mwana ku primary I wasn't that good. Ndaigara nchuro watete. Ndakapfugama kuna mai vangu ngati please ndibvisei pachikoro apa ndidzidzise kuma location because ndaidzidza mutown. The following day I went kuchikoro na mai vangu vakataura na teacher. Did I know kuti things were about to get worse? Amai vakati vachienda ndakanzi hanti haudi kurowa. Handichakudzidzisi. Don't bother kunyora my exercise angu cause work I want mark. Unoita basa rekutaura zvinhu zvekuchikoro na mai vako muchindinyeya. Pane mabooks that I submitted before. Vaita kukanda bhuku robhuruka class yese zvichinzi ndisatsvina iyi. Ndakashingira tete till ndapedza grade 7. Ndakabuda ne19 minutes ndakazoenda ku high school where things became worse. Tete, if I say I have high school memories ndinonyepa. Ndakaenda ku boarding form 1. Takatanga zvakanaka. Form 2 hora dzese dzakazotanga. I was not bullied tete, but ndaigara ndakapiwa mhosva dzandisingazivi. Ndakagara ndichiseva mapunishment. Then pakashayika gogo, I requested to go home kunamo. Pandakadzoka ndakanzwa kutsvakwa nahead kuoffice. Izvi zvaityisa tete. Ndakaenda zvikanzi you're not in school for a week. Wakatiza chikoro iwe. We called your parents. Vakati hauna kusvika kumba for the funeral. Tete head vakandizvambura ndati. Ndakapiwa punishment yekuchera gomba remarara 6 feet. No parent of mine was called.
kwaingoda kunditsvagira mhosva. Ndakachera gomba iri tete ndiri 1. Lucky enough I made a good friend ipapo and helped me dig. Carol, kwauri Mwari ave newe. Carol bought me food, assignment nezvese tete. Even last day rangu repunishment, musikana usually washed my worksuit ndakapfeka during this punishment because maoko anga ane maronda, right? Zvinhu zvakafamba musha tete. Ndakanyengwa nemukomana who was in form 4 by then. Indakabvuma because ndaitangawo kunyengwa. Ndichamuti Gordon anga aine musikana wake aive ari muform 4. Rudo rwakabvirwa pakati pangu naGordon. Ndingati ndiye high school sweetheart wangu. Musikana waGordon akazondisvikira tete ndokupiwa mambama achiti ndisiyane nemukomana wake. Following day ndakamuka ndikanoramba Gordon uya. Gordon akaramba kurambiwa. Carol found out kuti ndozvakaitika kamhanya kunoreva kuna matron. Asi achisiya nyaya yekudanana. Dating was not allowed. Matron wakandidaidza tikataura same story that aligned to Carol's. Those girls were called vakadzingwa. They were only allowed to come kuzonyora chete. Rudo rwakazara rwakubvira tete rwaibika masondo. Gordon akazopedza kunyora ndobva aenda. When we close school, musikana waGordon uya wekutanga anga aripo achiita kuti azondirowa zvakanaka. Ndakatya tete. Lucky enough Gordon anga aripo kuzonditora. The moment ndichidzika bus ndakabatwa ruoko naGordon zvikanzi varuda kukurova, take your bags ndokwidza mukombe and go home. I told him pane ari kuuya kuzonditora. That was my brother. He helped me look for my brother kusvika tavawana. Then I went home. Schools opened form 3 and I found out kuti kune pending issue yangu yedating. Ndakadzingwa chikoro tete zvikanzi got too many warnings. My parents didn't know kuti ndadzingwa. Ndakazosvika ndikataura nyaya yangu tete ndakarowa. Ndakazotsvakigwa imwe nzvimbo and it was a girls school. Lesbianism iri kuma girls school. Ndoti Mwari pindirai. I changed tete ndikava munhu anonamata and a quiet person. Ndakaita supplement twice zvikaramba. Then I was introduced to this program Au Pair. Asi visa rakaramba kubuda tete. Mukutaura zvese izvi handina kuvengwa cause vanhu vanondivenga, asi pane konzeresa kuti ndivengwe. I'll come back with my part 2 ndakutsanangura zvese kuti dzatinoti hama shame isita. Zvakaoma. Like this is a very sad story kubva kwekutanga. Like mwana waingopinda nema trials and tribulations. Ungati wanzi wadzingwa kuchikoro wosvika kumba woti kwai ndadzingwa worowa. Pane mamwe ma strict parents. Maparents ndowahla. But pane imwe yandibata yekuti kwanzi muclass ndaiti mama vanga vauya kavakati angatitauranei sevanhu vakuru. I think one thing that I've observed is maticha kana kuri kuti maticha makanditererai mbonditererai nhasi. Maticha vane problem kuti kana pane issue kuti mwana wemuri kumu-ill-treat. Handiti kana parent kauya ikachema imi mudi kukondemewa. But remember tese tiri vanhu. Handiti tiri vanhu and we make mistakes. Even if you are a teacher ndoziva kuti you are at a higher position. Handitika but kana ndauyawo ndikachema kuti mabatiro amuri kuita oshekai nhasi, right? Maticha akawanda. This is not the first time. Remember ndakamboenda kutemporary teaching. This is not the first time andiri kwanyika kutonzi bhuku rakandiri maki chakati pane kamwe ka passive resistance. Bhuku remwana rokandiwa. Mwana achanyora kubva muna January kusvika term yavhara handimaki. Why? Because mama vangu vakachema. Maticha Mwari ave nemi. Isusu rega ndokudza imwe experience yangu nematicha. Isusu taigara pamba pedu papari about 300 ndingati 500 meters from chikoro. Pamba pedu maybe toita 500 meters to cross a road. Next takutanga teachers cottage chatova chikoro. Saka tatiri vana vari very privileged because taingoenda pari padhuze handitika kumusha uko. Kune vamwe vana vaifamba ma 10 kilometers vafamba ma 6 kilometers isusu taichifamba less than a kilometer. Saka bhera rikarira rinodi tinotorinzwa. But I want you to understand one thing. So zvaitika ndezvekudai. So mbuya vangu makuseni, mbuya vangu vanga vari workaholic. Vanomuka kuseni vafumba bata 4 o'clock vanenge vatoenda kumunda. Zvekuti pane vana vanoenda kuchikoro vambozvipindi vaisa zvipindi. Saka vanoenda. Then mudzimai wasekuru vangu nasekuru vangu vomukawo voendawo futi kumunda. Saka isitosara tega. Ende sevana handiti tinotamba tinomhanya tinoneta. Taizomutswa na 7:15 panorira first bell. Kaudira pane ra 7 ra 7:15 nera 1/2. Saka panorira first bell ndo patinomuka totomutswa nebhera kutovhunduka. This time hapana alarm, hakuna phone, hakuna, there's no one who's going to wake you up. Kumusha
handiti. Saka takava vana vekuti tainonoka kuchikoro everyday. Kusvika paita vamwe teacher pagedhi vanonzi teacher Nkala. I'll never forget that man. He was yellow born. Vava vari pagedhi. Takati tichisvika pagedhi vakatirova, it was personal. Marovera kwete kurowa kushamu, kurowa kuzvambaradza kunge nyoka vakati tsemura musana. Up to today, my sister will never get late. Kubasa, appointment kupi hanonoki. Kubva musiwo pfungwa dzedu dzakanga dzakuziva kuti dzine alarm yekuti womuka na 6 togadzirira kuenda kuchikoro. Alarm iri natural after kurowa. Saka ndiri kungoti maticha pamwe pachona musati matanga kurowa ndoziva kuti this thing has been passed from generation to generation muchirova. Kucollege kumaiita here psychology. Manyatsodzidza chichi. Manyatsodzidza here. Because sorry zvenyu but ndikutorevesa kuti muzive kuti aiwa vana vanodai wese when kana kuri kuprimary. Hamugoni ndofa kutaridza apana. Hamugoni ku-apply psychology, child psychology yacho yamakadzisa kuti muchi-apply in real life hamugoni. Muri unreasonable, some of you. Even if you come for me, but the fact still remains. Ndoziva kuti vanhu vari mucomment section muchabvumira nemi kuti maticha vanongori abusive, munorovana. Hello, Makandi Tete. Please hide for today. Call me Shanti. I've always seen other people's stories, but nothing that let me come with my story as well. I'm a girl in her early 20s and I grew up Kumusha. That's where I stayed for 5 years. So I moved later on Kuzogaraku town for my ECD till Form 3 of my high school. So ndichikura, I've been mwana wekuti I love speaking for myself. Okufarira vanhu, which my parents found as if ndiri munhu anoda zvinhu. And growing up, I remember I was so close with my dad, but now I don't hate him, but I just feel distant. Nekuti munhu anowanza mashoko. The likes of kuti he doesn't understand kuti people make mistakes. You end up saying discouraging words. And mama vangu, we recently started getting close, but Nchikura, she was worse in terms of cursing me. Hey, chaita kaure, chamitisiwa, wakavengedzera. All those sorts of words which harmed me emotionally, Tete. So after Form 3, I moved to another country where I suffered from depression so bad and no one knew about this until I started coping with the environment. Tete, right now I used to be a smiling and talkative person, but it's all gone. I'm someone who wants to be out there, but vabereki vangu havadi chero kunzwa kuti wabuda nefriend havadi. I never told them how I got abused by a guy because havambonzwisisi. And recently, what made me write this, Tete, I told Mama, nyaitika kuchikoro with another child, how she sends me threatening messages. So I decided to share with my mom, telling her how my teacher stood up for me because I kept it from her for like 2 days. And told her 2 days later. And I also made a police case about this issue. But I didn't tell her, I guess, nakagona, because after me telling her that story, I even lied kuti. At the school, they said they might involve the police because the message was sent on TikTok and the reply broke my heart. She said, ameno ako kana dedi vakanzwa nyaya dzinzo kuma TikTok idzodzo. Ndakapererwa kuti reply mandoi. I'll come with a part in Chikudza inyaya ye how I was abused with another woman sexually. Yo, women. Yo. My parents, can we just learn to have like a good relationship with vana when they are trying to talk to us? Let's also kana chiti kwa ipane zviri kuitika inyaya yebullying inyaya dzine mapolisi mukati kana mwana achitaura try to find kuti how can we help her. Anditi last weekend teacher vemwana wangu vakati veku-Sunday school vakati mwana wenyu ati hatatauri zvinoitika kuchikoro because mai vangu kangovaudza mangwana vane vari kuchikoro tiriko tichigadzirisa nyaya. Ndine mwana wangu one ane complexion iri dark, so she's dark, she's the only dark, handiti out of my kids she's the only one who's dark. Saka nyaya yecomplexion iyoyo yakaita problem kuchikoro kunzi sei ari mutema, sei asina kufanana nevamwe. She's dark, ari dark, but she's a beautiful girl. Saka ndakasvika pakumuchinja chikoro because no matter how many times you talk about it zvinoramba zvichiitiwa. Saka I think mwana wangu ndopaanenge achitaura kuti mama hativaudzi zvinoitika because vanoenda kuchikoro kunogwa. Aiwa tinoenda kunogwa varukanda zvidhina mubhara pakaipa. And then the other thing was nyaya mwana yekuti you know kids talk handitika vana vangu osati vakazvarwa kunogwa handiti but they are proudly Zimbabweans. I'm from Zimbabwe. Saka yakazotanga kunzi
kuchikoro uyu izamazama. Pakaitwa kanziyo kekunzi uyu muzamazama. What does zamazama mean? Vanhu mazamazama makorokoza but uyanzi izamazama because anobva kuZimbabwe. I remember ndapedza kubhadhara about 20,000 rand. Ndakavatumira email ndikati muri kudla mari yemazamazama. Ndika muda kuti jairi. Muri kudla mari yemazamazama mobva marega vanenge vachitinyora kuti mazamazama achitaura kuti mazamazama. So vakati no, it's not supposed to happen chichibva ndakazongoguma ndabvisa mwana wangu pachikoro ichi because zvinganenesa, but I think it was the where the school was situated. Kuti you know area yekuti kuma suburb atitika but across the road kune location. Saka vana vekulocation vane vachiti toda kunodzidza upi ku-low density area. Saka vana vari kuya neinfluence iri kubva kulocation vachiuya vachizotaura zvavanenge vadzidziswa kumba ukuthi mazamazama. Saka ndakaona kuti ndikandibvise mwana wangu ndobva ndamubvisa ndibva ndamuendesa kuvarungu. Because zvingatinetsa akatoti you know that school is very nice. Nobody cares. Varungu they mind their own business. Nobody cares kuti une forehead because anga ne forehead futi hombe and all. So I'm just saying all these things kuti vana vanosangana nezvinhu zvakawanda kuchikoro. Imitsi vabereki mukaudziwa mobva matameno akona tete. No, we fight for our children. Tinogwa. Alright, saka ndiri kungoti let's listen to our children. Let's give vana vedu a listening ear because ndipo panobuda nyaya dzemaabuse nechichi but kana wewe wagara uchisa jurawo mwana agozogoni kusvikira. Ndoziva kuti vazhinji venyu monditeerera muri muchitima muchibva kubasa muchiti tichazojoina mubva makanga makujoina. You need the insurance. Why? Because of unforeseen circumstances. Remember, I told you those people that you love very much, so dear, we are so close to your heart. Vana mama, vana tendi, your siblings. Vanu vari kumusha, they say the truth is they are the best candidates. They are the best candidates of the grave. And they can amswa zvinosvikate since wagara uri kudiaspora. Tinobva tatoti takatarisa kwamuri and that time munenge musina mari. Ndozaka kuti mari dzenyu dzakwai hadzikwani kudiaspora moshanda tutu mabasa. Muchida kuseva muchida kudi chingoseva ka 5,000 pounds kako zvobva zvatodhakwa. Anditi saka ngatingogova vanhu vakarongeka. Ndoziva kuti vazhinji venyu hamufariri kuudzwa izvozvo. Don't want to be told. Asi muupenyu there are seasons. Season to be born, season to be happy, season to be get married, season to give birth, season to die also. As unfortunately season yachona haina bhera inongokari kuyasvika anytime. Saka ndiri kuti kune vanhu vari ku-UK, vari ku-Dubai, vari kuma-islands, wherever you are, click the link below so that you get a quotation. Just get a quotation from Diaspora Insurance. Anditi tinokuchenai nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuite zvakanaka. Ndakurumidza kukata because ndina zviri kulodiwa neka ende pane inoiza chinhu wangu yakawandisa ndikuziva kuti kwamuri iri kumapapi. Musarega kudzoka ndichazouya nenyaya yaSisirafen. Anditika ndokutendai nekona chirongwa. Mwari akuite zvakanaka. Tatenda. Bye bye.